Nauyana sekuru wangu Nicholas Mori naRainus Mori mushure mekunge ndani nyaya yekuti hanzvadzi yangu tine urwere nematambudziko atikusangana nawo nehanzvadzi yangu yaisanduka kuita nyoka ganda rayo iri nezvichida kwenhau dzaiitwa mana sekuru tikazopuhwa vabatsiridzi pano vakabuda pachina kuti ingozi iri mumusha mana sekuru wangu yavairamba vachisunudza maoko kuti hatina chatoziva maoko edu akachena. Takabva pano takanzi tende kunobatsiridzwa vanobika duro mukati memusha wavo vatichenese isu vazukuru vatendese kumusha kwavo. Takapuwa mwedzi mumwe chete takaenda kuti vanogadzirira mwedzi mumwe chete wakadarika ndakadzokera kwavari havana chavakaita ndikatona sekuru ndiregereni muhlanganiro zvadaro ndakadzokera kunana sekuru ndokuchishandisa nzira yasabhuku ndokutora sabhuku yangu ndokudaidzirwa nasekuru wangu kuti vana sekuru ko mwedzi uya wapera zvino watakapuhwa musina zvamaita. Vana sekuru vakati tokumbirawo mutipowo mwedzi mumwe chete zvakare tigadzirise futi. Ndakaramba inini semuzukuru ndikati kwete matambudziko andiri kusangana nawo nehanzvadzi yangu haasi kupera. Hanzvadzi yangu iri kubhiridha iri kungodonha chiri kudibva chitaura mazwi mamwe chete akataurwa nemubatsiridzi watakapuhwa pano right. Sabhuku nenharaunda nedunhu vakandiitira chimandidzo chekuti kwete nekukumbira kuti kwete muzukuru pachivanhu chedu vapezve umwe mukana mwedzi zvekare mumwe chete vagadzise ivo vakapindura neni kuti aiwa muzukuru tiregerei apa mwedzi unyange usati watopera watipa zvekepiri tinenge tagadzirisa. Kusanganisirana nhasi changamire hapana chakaitwa, mwana ari kungorwara matambudziko haasi kupera, tatambura changamire ndosaka ndadzosazve nyaya iyi kwamuri changamire. Handichaziva zita ravo asi pakanga paine ndatibatsira nezita ndokunga vabuda panze iko vakanga vari varume vairi zvakati mubatsiridzi wechinamato nemubatsiridzi wechivanhu vese kunga vari vairi vakatibatsira vese vari vairi. Pamusoro pechangamire ini ndinonzi Nicholas Mori ndini sekuru vakuru vemukomana ari kubva kutaura musikuru wekwamuri. Takauya muno musi wa14 March tichiuya mudare. Tasvika muno mudare changamire makabvunza mabvunziro amakaita tikataura nyaya tese pakaratidza kuti hapana iziva chikonzero asi muzukuru airatidza kuti ane umbo hwekuti ari kupfuma vana sekuru kuti kurwara kwandiri kuita nezvese zviri kundinetsa zviri kukonzerwa nana sekuru vaini kureva inini nemunina wangu ari apa. Kusvikira isusu taramba ndikasvika pakuburitsa mabhegi andaiti ane zvandinoshandisa zvaaiti ane kwakaprofitwa kunzi zvinhu zvandinoshandisa ndo zviri kurwarisa vanhu. Ndikati ndauya nazvo kuti zvirizovhenekwa nana chiremba. Shuwa mukatipa vana chiremba tikaenda kunana chiremba. Vana chiremba vakataura kuti pavarume vairi ava hatina kumboona chikonzero, hatina kuona chipomerwa, hapana chakasviba pavarume vairi ava. Pana baba vavo zvakare vakavabereka hatisi kuona chipomerwa, asi nyaya yataona ndeyekuti kune ngozi yakaparwa nasekuru. Baba vababa venini ndo vakauraya munhu, baba vababa kwete baba vedu isusu ndo sekuru vakapara mhosva. Sekuru zvakapara mhosva saka toita sei? Ona isusu tiri vana hatitombozizii takakura tiri muchinamato tichinamata. Baba vedu vacho havana kubvira vambobika doro, havana kubvira vamboripa ngozi mushamiri hatamudzwa nezvengozi zvikanzi asi yanga irimo. Chiremba akatsanangura, varume vakatibatsira vakazama kutsanangura vachitoonesa zviitiko zvaiitika muvabereki vedu kuti zviitiko izvi ndo zvimwe zvezvinoratidza kuti mushamenyu mune mhepo irimo. Zvimwe zvacho taiwirirana nazvo shuwa tichitotsinhirawo kuti takamboonawo zvakadai nezvakadai zvinogona kudzidzwa shuwa mumusha mwadari muine ngozi. Asi payakambopirwawo kana payakambobikwawo doro mumusha kubva inini chiberekwa 1973 hatinamboona doro rakabikwa mumusha bedu, hamuna chivanhu chakamboita zvinoratidza kuti iyi ngozi. Zvikanzi aiwa ngozi iyoyo itorimo ndosaka maiona maproblems ese aiitika kusvikira pakuti baba venyu vazotobudawo mucheche. Saka toita sei vabatsiri zvikanzi musha venyu munoda kubikwa doro? Ini ndakabvunza mubvunzo wekuti nhai vana chiremba imimi kana mati tibike doro isusu takakurira mucheche chinonzi kuombera kwacho kana tizoti tozviita sei hatitombozitesesi hatitombozvikwanisi. Zvikanzi raiti hazvinetsi tinokubatsirai munotidaidza toya tokuitira tikati zvakanaka. Saka kuti muuye mumusha panodiwa zvakaita sei? Takatorana munin'ina wangu nemuzukuru tikapuwa quotation.
quotation yedu isusu yatakapuwa kusimura chiremba transport nekuda kwedistance yekwatiri yanga ichienda kunorenja zvikuma 760 to 800 ndopa yainoperera tikati alright tazvinzwa kana tazogadzirira muchaona takuita sei takuuya ndobva tapuwa nhamba tikati zvakanaka. Nyaya muno mudare changamire makanga mati endai nekuti pamwana uyu toda kunzwawo kuti chiripo chacho kana mabva kuna ana chiremba ndiri kudawo report back. Saka tirikoko takabvunza kuti right saka tochiti report back todizwa ndana matare avhara but report back haisina basa since zvatawirirana kuti imimi mabvumo okuti mumusha menyu mungangodai muine ngozi shuwa irimo ende nemazinzwisisa ngatichingoitai nekuti tiri kumhanyira munhu ari kurwara zvakanaka ndizvozvo. Hapana kumbopuwa date chakamira handina kumbonzwa date richitaurwa chero muno patakabva muno hamuna kumbotaurwa zvedate kana mwedzi. Chakataurwa date kudzorerwa kwemari yemurume uyu yatakadya pfuma yaakaroorwa uyu ichibva taidya isusu sana sekuru ndo yakanzi nedare musi wa27 March munofanira kunge madzorera chi mari iyoyo. Nekuda kwekuti changamire hatishandi upenyu hwakaoma mararamire atida ndeye kunhonga mufamily mangu hamuna kana munhu anoshanda kunze watingatototi anoshanda ndeuya ari papa anoshanda basa resecurity vamwe vacho takangogara pamba kuhunga kuti 437 ikwane zvakatitorera mwedzi takatodzoka kuumba kwamambo sarushera kunokumbira kuti mari haisati yakwana tiri kukumbira kuti 27 asvika akataurwa asi haisati yakwana zvikanzowedzera ikwana tikawedzera ikakwana yakwana muzukuru musi wakakwana mari isati yakwana ndopakauya muzukuru uyu achiti ndauya mwedzi wapera 14 March takapuwa mwedzi uko kunzi munogadzirisa. Ini ndakaramba changamire ndini ndakaramba pamberi pasabhuku wedu kuti muzukuru wangu ari kundinyepera kudare kwachangamire hatina kupuwa date asi takanzi endai munogadzira zedi tiri kutogadzira zvimwe zviduku zvinotsvaka tatowa nazvo handitika asi nekuda kwekuti mari iri kudiwa yakawanda saka tiri muurongwa hwekutsvaka. Vana sabhuku vakati aiwaka ko iwe muzukuru date wakaiwana papi nekuti kwa chief Mutasa zvine zvibuda maaudio ese hapana parumbotaurwa kunzi munofanira kugadzira doro redu date rakati iwe wazwana papi. Muzukuru akapindura kuti aiwa tapedza paya pane rimwe jinda ramambo randakanokurukura naro rikanditi ukoona vana sekuru wako vaita mwedzi vasina action dzoka futi tikati haona kuti iwe wega ndiwakaonana nejinda ramambo isati tatombozvidza kuti tapuwa period isu isi tatotofamba nepesi yedzinza tichitozidi hatinambopuwa mwedzi right zvakanaka alright saka todi. Vana sabhuku akati aiwa vana mori honai munhu ari kurwara tikati shuwa kana kwaMutasa zvakanzi chero dzese dzekupumhana dzadziitwa idzi ngatimbomira ngatifesane nemunhu ari kurwara toita sei kuti tionane nemunhu ari kurwara tikati alright zvati yake ngaachiti panguva tiwedzere pesi yedu yematsvagire atatichiita. Sabhuku wedu akati izvo zvotaurwa muzukuru vana sekuru vari kuti chiti panguva zvikanzi ndikatopa 3 days dzakawandisa. Ndikati nai muzukuru kana wakuti 3 days tichinotaura zvekugadzirisa chivanhu here zvikanzi sabhuku vanhu ava kana zviri kuvanetsa ngavachitanga vakatanura zviri pahanzvadzi yangu kana vari kuti ivo vari kuda kumbotsvaga mari ngavachitanga vakatanura zviri pahanzvadzi yangu vaise pavana vavo. Ndikati nhai sabhuku handiti uko kudare kwakanobuda kuti mhosva ndeyasekuru vasekuru ndo vakatsveta zvinhu zvakateera tinokatanura tudzapa zvinotangirwa zvikanzi sabhuku aiwa iwe munhu haungazoda nekuti zvinhu zviri mulaini rako nekuti iropa rako. Ndikati zvendizvo but muzukuru aifanira kuti pachimukana nekuti kana tikabva tatadzokudzingirirana zvakafanira kuenda pamuprofita ururwara kuti wakabata chako ndirape ukarape zvinoporera kana kuombera kuti ndingaombere zvinodairika here midzimu yacho ingadairisei kana tichidai. Vana sabhuku vakati aiwa muzukuru maitira wazoita hachaidi aiwa dai wanga vachichiwedzerawo mazuva ngatichiwirirana nesuwo taakutaura navo zvakanaka alright mazuva edu ngatichiwedzera tisvike pamwedzi vana muri panoperawo mwedzi chiitai action wedzerai pesi kati aiwa ndazvinzwa ndobva tawirirana musi wa 14 April kuti ngatichitiwo panopera mwedzi musi wa 14 May tinenge taitochi tane action. Takafamba nepesi yedu musi wa 13 May 760 baba haisi mari yekutamba nayo neupenyu hwatiri nhasi muZimbabwe. Ndakatorana nemunin'ina wangu tikaenda sabhuku mari iri kudiwa isusu nemawanire atiri kuita yatiremera asi hatisi kuti tiri kuramba taakukumbirawo kuti mutifonerewo kuna Changamire kuti vatikumbirirewo kuna ana chiremba kuti tovapa hedo half down vouya votishandira basa muzukuru wedu apore imwe yacho tozoita tichitsvaga tichifamba. Sabhuku akati tingatanga tafona kuna Changamire here ngatifonerei muzukuru wacho tinzwe kuti anoti kudii. Sabhuku akafona kumuzukuru vanasekuru wako ndinawo pano vari kuti madheti aswedera atakanga tataurirana asi
vafunga zano rekuti zvakadii kuti daidza vana chiremba tozovatsvagira mari yavo mbichana tichiita sei tichifamba. Muzukuru akapindura bhinduro kuna sabhuku yekuti sabhuku muri kutononoka ndaane 2 weeks ndakuudzai kuti nyaya yangu ngaidzokere kwachief Mutasa. Sabhuku akati vamori inini nyaya yenyu ndaitadza. Muzukuru wenyu ati nyaya ngaidzokere. Saka imi chitodzokera kumba munomirira Samon. Ndo patiri kuona Samon rauya ndakazofonerwa naHeadman Saruchera vachinditi kune Samon rako kuti muzukuru ari kuti makaramba kundirapisa ngatidzokerezve vachangamira muchidimbu ndo mashoko adira vachangamira. Izvo zvine mari yamama. Kugara mbori kutaura nyaya kuti mari inetsa mbori nemari. Msiri changamira. Mari yatina zvinezvi 200 line small $200. Ayi 400 imari patakabva kudari kuti ne 400 yake patakabva kudari kuti ne 400 yatakanzi tidzorere mukomano. Saka takasvika kwa mari yeibora yawasika pano yaiprohiwa saka pataka 436 ndeidzoka saka yadzoka pano asi kuti zviri pano nemwana uzvi ndo wakazokuda unobikwa ndorobisi. Saka awari kuti mari yacho iyo kuti zvosvike pekuita sei kuti ribika zviiti asi wana chiremba wakabvuma tinokwanisa kuti kubhadharawo mbichana 400 yakaenda. Yes. So it's okay. Saka 400 hakusina chii. 400 kutakapedza. Kwaane nyaya ndikubikwa kwechii kwedoro ndokune nyaya mari yana chiremba ibasa ravo vanoita basa ndianaizi mari yese iri kusvika kuma 760 including zvinhu zvamunoshandisa here kwete mari yavo yetransport nebasa zviri kudiwa vakati tozokudzai nekuti vakati vachafamba kairi vachambotanga vauya rwendo rwekutanga. Pavanouya rwendo rwekutanga ndo pavanozosiya vatiudza zvinodiwa. I'm sorry Changamire. Inini stara ngitwa Shila Mwana. Ndindi damuziko reurwere. Ndoda kutanga kutsinira panyaya vataura kuti tabva kuna mambo patakaenda panze apo patakanobatsirwa. Mubatsiridzi ataura kuti zvinoda kuti zvigadzirwe pabikwe doro kuti tichenurwe nyaya dzedu vaone kutiperekedza kudzinza kwedu. Pataurwa nyaya ini ndakatochema ndikati ndokumbira kuti munditire nekukasira nekuti ari kuda mudziko ndini nditirewo zvinhu zvine kuchimbidza ndobva vati ndobva tadaidzira tikati ndobva pataura tikati mwedzi chaiwo wakawandisa pakugadzirisa nyaya iyi ndobva pane jenda ratatinaro ikoko ndo rakadaidzira kuti nhasi date ndiyani kana nhasi ndi 14 zvikanzi 14 to 14 jeti rakatopiwa ipapo zvikanzi 14 to 14 zvichireva kuti 14 hanhasi kusvika 14 womwedzi uno yenyaya inenge yagadzirisika. Nyaya yakanga yagadzirisika yatonzi inofanira kunge ichidi pamusoro Changamire ndo matambudziko andiri kusangana nawo nehanzvadzi yangu aya. Pandinofonera vana sekuru vangu nana mai vese vari kuti shinga kunamata zvinopera. Anorwara mwana akatanga kudonha anobudirwa achidonha achitaura mazita sekuru vangu ava nava vari twava. Izvezvo vari kuti ivo hatina mari yekugadzisa mari yakatsanangurwa nachiremba yakawandisa kutaura kuno pakati pemwedzi miiri iyoyi. Hama dzangu vakatotenga mombe kutovanudza danga vakatita pati kumba bira kumba kwavo hazvina mazuva obva kuita pati kumba kwavo asi nhasi unowu vari kuti havana mari yekukwanisa kubatsira hanzvadzi yangu iri kurwara iyi. Ndikuona nhamo ndege ndapera mari hama dzangu handisina chandinacho izvezvi vana vangu vakafa uye kungoziyana sekuru vangu vana sekuru vangu vakaita pati kumba kwavo hazvina ndoka mwedzi unoyu watito runoyu mukunzwa ini ndiri kunzi yaive pati yekupemberera fodya yavakarima yakaita mari. Vakuita havana mari mwanangu Msiri Changamire. Inini kumba kwangu ndo kwakati vanhu pane vanhu vandaishanda navo kumunda. Saka vanhu vandaishanda navo kumunda inini ndakati ndatova nguva puromisa kubva kudhara ndichifunga pamwe fodya ichatengwa zvakanaka.
gore rinini. Saka ndakaenda kuvaporomisa kuti asi vanhu ndi kushanda navo kana tikapedza basa tichangokuitirayo zvatichakuitirani. Saka patakapedza basa ndichivapa mari yavo ndikati kumana inini handina zvandinazvo fodya gore rino haina kutengwa zvakanaka. Vakati hazvina basa imi mungotiridzira redhiyo toongora tichifara hedu chete. Ndozvega zvakangoitika. Pakabikwa do, pakabikwa madringi zichangamiri, madringi zvese zvakanga zviripo, huku. Kana mavillagers yesterday lokuti vanoona kuita party. Because kana yange ichiitwa nomona chiremba titange kuti nhasi tipomwe chiremba kana zvafanira kuti utanga futi process yacho kuti nyaya yedu kubva kwatakabva nayo kusvika palevel yatiri nhasi, pane pamwe munozakana tiri mudare renyu mambo tofanira kusununguka kuti ndirege kuzoti mangwana kana dai ndine mhosva yandinayo ndirege kunyunyuta, asi nditi mandibatawo zvakanaka. Ndine chinyunyuto nemashoko andiri kunzwa ari kutsirirwa naheadman wangu kuti kwakaurawa munhu. Pati iyoyo zvedu zvekutaurwa nemunini wangu kuti kwakaridzwa redhi, ini ndandisitoripo. Apati hayaitwa inini muridzi wemushandiripo. Sabhuku wemuarea anga asitoripo. Hakuna chinhu chinonzi pati chakati nditoshamiswa headman kuti kwakaurawa nemunhu. Chinhu chandinoziva chakatengwa ihuku chandakanzwa ndakaita zvekutonzwawo pati iyoyo. Shuwa pakaridzwa redhiyo vanhu vakarara vachitamba kuseni kwanyoro pakafuma ndichisi pandikutonzwa kuti kwakaurawa munhu. imi makazwa mamusi saka hamumiri muchirambira kuti mamusi mombe izwai imi muuzani matichi matazwa katemwa chamunoziva chakatemwa huku matichi huku ndo dzandakadzagarai matichimba matiko akaridzwa chii pakaridzwa redhiyo nei futi pakatengwa huku hamuna kutora nyaya yehuku mautaura nyaya yekuti kuti yataura nyaya aiwa pakatengwa huku avanga kutotaura nyaya yemombe pakatengwa huku ndakatoshaya mari saka huku dzakakatswa ine huku aiwa pakabikwa sadza saka ipatizvo aiwa pandiri kuramba inyaya yekuti mombe usarambe mombe tati makaita pati unokuramba hamuna kumwa here makamwa huku dzakahiwa sadza rakahiwa saka kuti hamunoita pati sei chinozi pati chii nekujaivha sadza madanga iko mirai panzapo daidzaiwa komana kuzoda rukupa wakomana ndoti mari yacho yawainayo iwawo wabva watopa wakomana wakomana watonoite nyaya yekumusheko nhasi chaika kusvika mangwana saka mirai panze tsvagai wakomana watokupa waipana handi panze miendi mirai panze apo